Guys, pamba patichange tichigara kana tazodzoka dedi ndatinomborawo zvetoilet inde kuda kuita direction iyo zvikanzi aiwa wrong direction uya kuno uya uone kumusha bhuku rekwanisa spolo uti uspolo tasa tape uchida kubleya kumusha uko kubleya dedi apa panozi pane sopu yekusuka maoko ako kana pinda mundatini upinde sandamupinda otherwise hauzopindi flashing system vanoflasha guys ndinde mberi ndindoflasha kumusha uku guys kumusha kuda apa ilight horione light hoisenza usiku kana ukapinda ro light ukoko zvikurure iyo igate uya kunota kutokamwa zvakavimba uya imaekera zikomusha irinambo tinakana kutaura futi zvachose nhema uidzingurube chose wodzedzimukati umo mumakombatiment yu wetimboimbomira maisina gadi uko munda izvozvo ndechekuti unotandarira muri apo pane mugodi ndojojovedayo so kumba kwacho uko guys iyo ishedi yezvimwe zvinhu vanenge vachigaira zvinhu zvavo nekugaira vanhu futi pamba pacho pane smart quick one tozodzoka mutoedika 1 matanga enywesai muone matanga manganikwa pa 1 iyo ndeyembudzi iyo yemombe zvakanaka shamwari ona mari vanoita yembudzi this is beautiful iwe chivungu dei kuzhombe ikoko mavharisa 2020 2023 ona then apa panenge vachiita zvanoita apa pachigari chakangomirira ichochi uya dakutione pambomaketi pamusha apa tina gogo vedu hatei kitchen the main bedroom. Fortuna yakapaka. Fortuna is waiting for me. Then show up. I'm actually putting my torch and my lights. Musha wose. Oh, it's a zimwe futi zimpa. Mari wa Jacob. Oh, muno nenda kuchera chuko then kunondo kugeza. Wow. Nenda nambo pinki. Oh, unongoda chero kwa dogo. Unoene paketi uya muri smart timunokilina kamune mune musikana aiwa tisongera natete ureitande kunext vazukuru ava iti wakuchikoro kuboding vanikweko raiti ouya kunogachi apa chibage vakabaikana vakati amen shamwari kunobva mboswa kafuka kana kumusha chibage chakadira guys mendi kuredzei mukitchen ona kana kufront audio apa pane kitchen unit futi padivi istove ita pastove shamwari kumana then kundo kunenge nana baba kurekera uku isitogara paisi paripasa tindakuone tichigara zvebiso paripasa uchione zvakarongeka izvi zvakarongeka right tinenge tiri vechokudya zvakanaka izvi ichisenza kuti urione relate rinoona nditi uyu ndotoriona uyu kuti warione relate rinoona mwana yakatsuka Elder, unomwa tea, coffee or what?
Mkaza hii kofi ndio hii. Masamba chaiwa. Masamba chaiwa alipo.